Hezvo, kutoita zvefosi here uku? Semunotenga chikafu nhai Mhofu? Saka mari dzandikusiya pano dzikudyiwa nezvikwambo hanti? Heya, mabasa aya akazopiwa zvimwe manje gore rino. Manje tinopona here kana kuti tichamhoreswa nezvitanda chaizvo? Zvakaoma kani mudiwa wangu. Tabika Mhofu. Urimo mupunga wenyu mukitchen. Musatambe nemafeelings emunhu amani. Zvosungisa izvozvo. Iye nhasi muri kushavira kupiko nhai Mhofu? Ndakusvika pafiyo apa pane muchawa watiri kuda unoroorera. Munoita unhu henyu ikoko azukuru. Tingafonerwe miromo yaenda parutivi. Ko why munhu wese ari kungotityidzidzira? Isusu tingosika nekuita basa redu. Handifunge kuti kuita vakwasha kunoroyesa. Heya, kana pakadaro pakanaka nekuti sekuru venyu ava vaimbova mucheva saka nyaya dzacho tinodziziva. Haa kule imimi zvinhu zvamunoti makaita kane makore amararama pasi pezuva hazvipindirani. Ini here muzukuru? Nditori nadzo mbatya dzacho dzese kusvika kuti